Afrikado. Amen. Zvakazarurwa. Isambulo. Johana achirayirwa kuti anyore tsamba pane imwe kereke. uJohane kuthiwa ebhale incwadi kwelinye ibandla. Anotaura pamusoro pezvamwe vanhu vanotonhora kunge vanopisa. Uye akhuluma ngabantu abangashisiyo noma ukubanda. Vanhu vasina side. Abantu abangela iside. Afrikado. Amen. Hakuna zvakadaro pasi pei. Kana usiri usiku masikati. Maungasikwe ebusuku semini. Kana kusiri kunaya kuri kutonaya. Makungane. Afrikado. Amen. Usiri mukadzi utongori murume. Maungasikwe. Please will you? Yes. Ngiyacela. Hakuna zvakadaro kuti unenge usiku unenge mai. Ngicela mwani kumnyama ngabe. Kunenge kuri kunaya kunenge kusiri kunaya ukatotarisa weather papa. Ungabhekisisa kuweather. Nango kuchinaya 0.1 donwe chete. Noma kusina 0.1. Vanototi weather mangwana kuchange kuchinaya. Bati Asi kunonaya 0.1 donwe wa? 0.1. Kuti kuchanaya. Uzanethu. Afrikado. Amen. Sakuna umwana uzoparana nekushaiwa chi? Kula abanye abazashabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Hakuna zvinonzi inini ndiri pakati nepakati. Akula ukuthiwa ngipakati napakati. Ndina side napakati. handisi kutsindo ndina handisi kuBOT. Mina ngikho ku Ini ndiri BOT. pakati nei? Ngipakati napakati. Hapana chinonzi pakati nepakati. Akula Zvimwe unotonhora, unopisa. Uyashisa noma kana usingachinji ndichaenda kusvisvina muromo mbani. Kunjalo ngizawukhafula emlonyeni wami. Afrikado. Umbwende. Okutya kutaura chokwa. Muzokhuluma iqiniso. Vandivo vanonzi vana very nice. Yibo kuthiwa ngo very nice. Majongosi ayaya aita basa rokutunga dzimwe muda. Muda. Inkomo ezi. Zopoya iyo yosara iri mupi? Dzimwe dzonodya. Very nice aipo. Zvotozoonekwa mumwe musi mudzi womushato nonongozva akachibva kudoromo dzapfirwa nevanonzwa mabhero mudanga chichiri kuitika kupi? Urunyosu kumnikazi uzabona inkomo zakhe. Antiwana very nice ndori kutunga dzimwe mombe mwi dzichijamba dzichitiza. Idzo mombe dzasitombona chinangwa chekunodya mumunda. Zabe zingela zingacabanganga kuya. Asi dzatozopezera dzatongonodya po dzatongoti apanze. Ngoba sezifana. Afrikado. Amen. Kuna umwana wanga story na fungu yekusiya the African Apostolic Church. Wakungela Batine kuda kwemanyutiro iwa aya. Sinobuda miromo yemanyutiro aya. Ngenxa yokuphuma kwabantu benyutral. Vachiedza sokunge vanonyanya kunzwisisa chaizvo nezvekuti BOT the African Apostolic Church vakarasika inini ndiri neutral. Besenza mwana abantu abazwisisa besithi. Zvotokonzera vatendi chaivo votopeza kuti asaenda kuenda kuBOT kwacho kuti vese vakadi. Besithi mala ngiye kuBOT ngoba bonke balahlekile. Afrikado. Hakuna zvakadi. Akukho okunjalo. Ndinoda kunzwa kuti mumire nesimba. Ngifuna ukuzwa okubalimi okunamandla. Muchirwira kutenda kwevhangeri. Lwela kukhona Kunyangwe ndiripo, kunyangwe ndisipo. Noma ngingekho. Hongu ngaive hongu. Yebo manje. Kwete ngaive chi? Zvisingaita hazvidi. Akwenzakali. Musatsvage kufadzana nevanhu please will. Ingajabulisa. Afrikado. Hakuna munhu ane denga kunyangere harapa. Akula muntu olezulu lakhe. Nokuti ramwari raramba iwe chiyapinde mari yangu mutongo. Hakuna. Afrikado. Takasiya vabereki nehama. Sathi abazali. Nekuda kwevhangeri ipi? Evangeli. Vamwe vakatonzikana wangoti wakuda zvechechi yako uchafoka dzoka papi? Ngafuna chechi yako usabuye ekhaya. Asi isikati aiwa isitomutera. Sina zathi yamlandela. Nazozvo mai nababa vari pamurayiro negumi. Awubaba. Wakavasiyana kuda kwaPaul Mwasha. Wabasiya ngenxa kaPaul Mwasha weAfrica. Kusiya futi nzira yene kuda kwaBishop. Ubusuchiya le. Nzira yakambosira vabereki uchiti nechokwadi. Bishop wozouya nenhema yewotera idzodzo. Chitonani kudzokera kwamhino kona vabereki vangu kuRoma angikena nenekoko. Chitori nanizvi. Ungcono lokho. Noti paundozongoponeswa nemurayiro wekuti kudza baba vako nani? Isa ngenxa ukuhlonipha. Afrikado. Wake up Africa. Nyika yakuti? Nyika Africa imhlaba sizoshabalala. Ipo panomanikidza varume vaenda kuEmaus vari vairi. Amadoda amabili esiya. Vanotosangana naJesu. Bahlangana loJesu. Vakatofamba naye. Bahamba naye. Akakota magwara waprofita naMozisi. Wakota imbhalo. Havana kana chavakaziya. Azange bezwe lutho. Pakuzodya. Ekudleni naye.
ndopa vakatozosunudzwa mesani tokuti inga munhu watachifamba naye ndikiri asi pane shoko roti manikidza ravanobvunzana Kristu abva hana dzedu hadzina kumborova sei anga achibata magwaro vanhu vane hana dzisingarovi maafrika edu kuna vanhu vane hana singadi kunyangwe mukataura zviratidzo nezvishamiso mukaprofita zvakadii hadzirovi hana idzi hadzidi havavhunduke maafrika edu vanhu vanoita kunge vakabikwa vakagadzirwa kurwisa basa ripi vanhu vano mweya wenzou yokuti haikanganiswa kufamba muraini nokuti imbwa dzahukuru asi vari vanhu vani afrika edu onango mukataura vhangeri vaprofita sei mukataura muzisi sei mukataura zvecharioti kuti charioti yaiva napauro mwazvafika nevamwe vashoma havambova variri zvokuva vamwe vevashoma maafrika edu verenga ndigare pasi vakarangana vose kundorwa nejerusarema vakachitorangana vese kunorwa nethe African Apostolic Church maafrika edu ndiri kungobata nyaya handisi kuparidza baini ndiri kungotaura nyaya dzaichitaurwa papi kwakazoendwa kumakoti makoti akabva akaenda Supreme Court kubatana hanzi kwakazoitwa maafjafti aimbowana vanhu 4 akadzenga ne 6 kubatana kurwa nethe African Apostolic Church ndiregererei but zvimwe zvacho zvinoda kuva wake up so kumele livuse ndakambobvunza mumwe akandifonera nefoni aiva yekubasa egovernment kuZimbabwe sebenzisa ifoni yegovernment yaseZimbabwe akamubvunza but pane panondinetsa papati 2 ngathi kule nto enhlupha panozi ndakaona Bishop Juru ngabona uBishop Juru achipadzira mawishes avate handikamusiya ndikadzoka ndikambowana achigadzira mawishes ei namuchi ayelungisa ndinatonzwisisa kuti unganisana nguro here kuti aigadzira sei wayelungisa kanjani shanza handizii ndikati akazokudza kuti zvaari kuita handiwo magadziriro achaita ndiyani avukado inyaya upenyu iyanyaya iyi haidi kunyanya kutenderera naida kuudza nechokwa zisingaita zvidi avukado ndikati Jesu akutaura nhaurwa yapana Matthew 24 zvenguva yakudi akataura zvemapoka mairi evanhu vachange vachiti vanobatirani Mwari asi pamaboka boka raKristu richange richisungiswa nerimwe boka rinenge richisungisa rinosingisa rinenge richisungisa vasungiswi richiti tiri kubatirani tikasaka pamwe pacho panyama hapadi kana chiprofita kana kumboda kunzwa nekunzwisisa kuti saidhi rekuenda nderipi iwe kana ungoda zvaKristu inda kudii riri kusungiswa nokuti Jesu anoti vachakusungisa ndikuninza kutausana ndaona vanhu vachidzoka so nibona vanhu vachidi vangonzwa mashoko echokwadi ataurwa ndikanoti amazwi eqiniso inyangoti pamwe pacho vaifanira kungoona bedzi kuti biri riri kusungisa neriri kusingiswa nderipi wangoona riri kusingiswa ndoromhanyira ripi ndorakanzi vachakusungisai vachakuindisai kumatare asi imi musachamotiswa neanjiso entolomweni afrikado kungoti bishopu akataura Jesu Kristu akati asi vanotsungirira kusvika pakuguma vachaponesa maafrikado noti nyaya wadzokera panyaya ndaitaura haisi nyaya yemafanizi haisi ndava yokuhleka alota kondinya bhasha chikonyoka kumele siqhubekele phambili onto ichitoripo impi noke isaqhubekela phambili ayisati yatombopera chitori ayikapheli noke isasekhona nokuti the devil never surrender ngoba usathane anoramba achigadzira mamwe ma-strategies uzabe yala esenza asi chatinongozeve sitiri vakundi nokupfurisa pazvinhu zvo nokuda kwaakatida chedu atinongoziyaavangove entweni zo afrikano enga nokuvakanganisapo
asi isu takanyengetera kuna Mwari wedu. Chinhu chinokosha kunamata. Into ebalulekile. Musanyanya kutaura. Ungakhulumi kakhulu. Musanyanya uda kunye kutsoketsaka mashoko. No. Ungadingi amazwi amaningi. Jesu akati kuwadzidza wake mukai munamata. uJesu wathi ebafundini bakhe vukani lithandaze. Kuti mugone kukunda kuyedzwa kunodi? Kunouya. Kana linqobe 10 May 1960. 10 May 1960. Takapuwa chipo. Zanikezwa isipho. Chesimba. Samandla. Rokushandura zvinhu nomunamata. Okuguqula izinto ngokuthandaza. Him 108. Him 108. Simba rakati parinokunda zvese zviri kuitika izvi. Amandla asinikeza wona nqoba izinto. Kuna Mwari wani? Handei. Asi isu takanyengetera kuna Mwari wedu. Handei. Tikaisa varindi kuvarindira masikati na usiku. Tikaisa varoti navaprofita kuti varinde uko. Handei. Nemhaka yavo. Nekuda kwevanhu ava. Handei. Ipapo vaJudha vakati. Right. Simba. Ipapo vaJudha vakati. Right. Simba ravatakuri vemutoro raderera. Right. Uye marara aripo mazhinji. Right. Inzwa. Hatigoni kuvaka Amen. Dangoti mubate pekuti marara mai. Aizowanda sei kana mumba maitsvairwa. Pane basa pane zvakawanda zvakakanganiswa. Kulento eziningi Zvinoda kuti zilungiswe. Zvekutoti vanhu vanopewa mwandosvika pakutoneta nebasa kuti zvagadziritsikizvi. Nokuti marara achakadi. Handei. Vadzidzisi vedu vakati. Right. Ngavarege kuziva kana kuona chinhu. Kuna rimwe dare zveriri kurongwa kwete makotera makasvika kuti makatesa njalo uhlelo abaluhlelayo. Kurongwa rokunzi iri harifane kuti vatomboziva kuti kune zvimwe futi zvatiri kudi. Bengafuna ubasazi abakwenzayo. Kusvikira tava pakati pavo. Right. Tikavauraya nokumisa basa. Pamba vanonyorwa kunzi beware of dogs. Pagati vanonzi chi? Zvino ava manje vane imwe strategy. Vane imwe hanzi no tazofunga. Sibathi sesicabangisisile. Takuranga imwe strategy. Sifuna ukuza lenye strategy. Ngatange kutodzosera vanhu kupi? Ikoko. Asibakuyisela abantu khonale. Asi vanhu vava ngavadzokere vasingamboratidzi zvokuti ndeve kupi? Bengabonisa ubana ngabantu. Ivo ngavazongokarika vachingona tatongozara pakati pavo pedzi takutongoparadza. Mavabone sesivanenge sesibhidlisa. Uyu iBOT. Iwe. Jesu akazviona zvikanzi vachauya kwamuri semhumhi dzakapfeka makwai mateiwewa. Ibhuku iri kutaura. Chenjererai. Vari kuuya hanzi vakazofunga rimwe zana kuti makota zvihwini. Vanhu ava Mwari wavo ndo mumakomo. Kana tikarwa navo vari mugomo hazviti ngativanyengetedzei vadzike kubani. Ngatirongerei rimwe zano ravasiri kumbofungira. Zvikanzi zano racho ndokuzvikanzi ngatitsvake vamwe vedu vanonopinda pakati pani. Votanga kuva destroya. Kana vatanga kuva destroya dauti vazotongopepuka vakungowa. Amen. Elibabona besiza kuBOT liqale libase kuquarantine uze umoya weBOT uphele. Kungoti Bishop AK havasipanapa. Taida kutaura nyaya yaDhavhidhi pana One Madzimambo 2. Besifuna ukukhuluma indaba kaDhavhidhi. Dhavhidhi achitaura kumwana wake Solomoni. uDhavhidhi akhuluma lendodana yakhe uSolomoni. Yazini ndakwegura ndauda kuenda nenzira yevakuru. Wathi mina sengimdala sengifuna uhamba ngendlela yabakuru. Asi kuva munhu akachenje. Oba ngumuntu oqapheleyo. Pabasa ripi? Uve munhu akadi? Umuntu oqapheleyo. Dhavhidhi akatanga kutaurira Solomoni zvimwe zvinhu zvaakasingambodzi makurukota ani. uDhavhidhi waqala kutshela uSolomoni into kusanganisira nyaya yaShamei. Shamei akamvenga amukanda nematombo achimuseka achimutoropodza uyo. Wayemphosela ngamati. Kanzi umuchenjerere. Wathi umqaphelise. Shamei uyuni? Umqaphelise. Awunenge wawubata usho wako uchenjerere vanhu vakaita sana Shamei. Masubambe. Vanhu ivavo usafa wakavaisa pedyo nani? Ndezeduze nawe. Afrika. Kana wapuwa umambo. Mausuningezwe ubukhosi. Kana wapuwa kutungamira basa. Usuningezwe ukuba khokhelele umsebenzi. Kune inonzi restructural adjustment program. Kulento ekuthiwa i-restructuring adjustment program.
restructure, you restructure, kumele ulungise, you adjust. Unotoitora seprogram, you program it kona chasifambisa sepo. Osita nei? Noti kana ndikati Bishop Jamera eodhaka. Unofana kuzvitsanangura zvokuti asigamuchira asi uchiziva zvawazvidi. Nokuti ukaita zvokutamba anenge ari Shamei. Isikireti yako naBaba David kuti uchenjerere Shamei. Kumele ukapelise. Ndakamurega ari mupenyu asi umudiwe. Try by all means to eliminate him. Asi uzviite neuchenjeri. Ukwenze ngokukhalipha. Amen. Hallelujah. Verse 1 vogara. Zvino vaJudha vakanga vagere navo vakati vachisvika kwatiri, Right? vachibva kunzvimbo dzose, Right? vakati kwatiri kagumi, munofanira kudzokera kwatiri. Inzwa 10 times. Atazofunga ndikotaura nyaya dzaitaurika pane handisi kuparidza Ikuruma ndaba vanopaparidzwa masikati akushayirwe mini atazofunga tobatana moya tosangana kumba kwaningi asi pambeni bekuruma kacheni panonetsa but Bishop ngona wataura panapa kuti aiwa taonda ngarege kudaro anonyepa zvimwe kuruma atitaonda kusamba manga indakamboerenga imwe bhuku yeapokrifa yakanga iri kuna Sira yainzi mbavha iri nani pano munyepi kunyangwe vese vachitongwa zvatuwa isela lingcono kulo muntu oqamba mavero aya zvingatadza kupinda mamuri asi kune vakazvizarurirwa vanosinzwi kuti no mani no anzi vakauya kuti 10 times ngatibatane 10 times zesita asihlangani 10 times hatazofunga hazvechiwa ichokwadi hatazofunga tatunozvitaura pakuambwa sesiyakhuluma ekuambwa Africa yedu. To be warned is to be armed. Ngazirambwe okunqobe indlebe ngwa vakomana ngazidi vakomana ngazirambwe ngazirambwe Africa yedu. Karabas hlala phansi 2008 indasanda mchechi bengakaphenduka enkonzweni ndakutopedza sengiceda Africa yedu. Ini ndakungototaura pana papa totaurwa nemazita la bekhuluma saka ndiri kungotaurawo mina nyakhuluma ndainabata kwamgodini benkonza ngomgodi kwamgotakanya kunetsa nenyaya yeSabata sahluphana ngendaba yeSabata maAfrika yedu. Ndaitowa muprofita ndaitomira pamageti bengingumprofeti msimanga asi ndakaona mubvunzo wandakabvunza ngaba lo mbuzo nganginawo patinoprofita pamageti ngathi eprofiteni kwethe mageti tinobata zivi zvekutyorwa kwemilayereni neguru sivamba amasala ndabvunzwa mweya unoprofita kuti munhu nezuro wairima Sabata ngizange ngizokuthiwa pari kumira sei pamusoro penyaya iyi indaba yeSabata maAfrika yedu. amen. By that time ndandiri mwana muduku ndatogadzwa ufundisi ndautozodzwa pamusanganiwo bengingumfundisi kepha ndobva vatadza kupindura vashayanza ndikati saka inini zvokumbozodzwa chimbomira ndambonotsvaga aiswela aasa ngaaiwonokuzodzwa ndakumbonotsvaga chi funa i-answer 2006 takatanga una matandega ngathandaza ngingedwa 2007 2008 2006 2007 2008 ndopandakarota hope ngaphupha iphupho dzaSt Paul mwaja waAfrica ngaSt Paul mwaja waseAfrica ndine hanzvadzi dzangu mbiri nyilabo dadewethu ababili dzaitsvaka chechi yekunamata zazifuna inkonzo yokukhonza asi tainamata tese kwangu besikhonza sonke sikomkhulu ndikavati kudenga uku ngathi ezulwini le kamuchira zvechechi inopinzwa nekudenga mali ifuna inkonzo engenisa abantu ezulwini utenda kwamwazha liye komwazha satiri kuhopa kwatinogotuudza zvokwamwazha uri kwamugodi uri kuenda kudenga wena wathi ukomgodi usitshela ngokomwazha ndikatinanda mambonzwa here ndichita zvoni ndikutsvaga chechi yenza kudenga ivi ndimi tiri kutsvaga chechi yenza ndangoti ndikudze chokwadi mina ndifuna kutshela iqiniso maAfrika yedu. Saka zvakabva zvaita sokuti kuri kunzi kune chirayiro ngiyezwa ngani kule 2008 handisi muchechi angikho enkonzweni ndiri kwamugodi ngomgodi kwanzi kune chirayiro kule sidlo ndakaenda navo pachirayiro ngahamba lavo esidlweni the African Apostolic Church tichingosvikapo chakanzi chirayiro chokupedzisa chomuranda waMwari Paul mwaja waAfrica chinzi ndecha 2019 kuthiwa isidlo sokugcina turi 2008
tango svikapo zvakatonzi igutiri toti mugore ratikuendani kutiwa sikunyaka 2019 saka mutumwa Pauro mwazva paipindwa neibwesikaiswa waipinda kudai unopinda kudai unodzoka ujike ubusujika njalo Pauro mwazva vakanga angogara pacheya Paul mazva Africa waihlela munhu wese aibuda ingomuti makorokoti wapinda muJerusalema itsva Paul mazva Africa makorokoti wapinda ndo mashoko aidibetsi sungene Jerusalem aenja amhlope sungene ndo pandakaziya Bishop Juru iko ngazi kona Bishop Mambare the late Bishop Mambare the late Mahachi umahachi na mujwabikwa asina singavasindi kepa ngangabasi ndakazovaziya kuti ndiwo ndazovaziya ndamuche nazo avabazi senkonzweni saka ndasvika ndaisa hanzvadzi dzangu paya sengifake abadade wethu khonapo sezvinongoita vanhu shungu dzokuona muranda waMwari njengabantu befuna kuona inu ndoda kuti vanhu vari kuenda kumhanya kunoona muranda wani mina ngifuna kubona watu ndakabva ndamhanya paaiti makorokota vapinda muJerusalema iti gijimela kuye lapha ana Bishop Juru nana Bishop Mambare Bishop Juru lo aironga vanhu behlela abantu neorder achipinda mupi order vengena mumwe vachinodya chirayiro besidla isidlo pakava negakava waba lokuphikisana pakati paBishop Juru phakathi kwaBishop Juru Bishop Mambare Mahachi namakombi mahachi lomakombi pamusoro pekuti endabeni yokuthi Bishop Juru na Bishop Mambare komarega munhu yachienda apo sei kubana lo muntu kunotaura nemuti ekhuluma lo athunywayo ava ndokupinda vachiti tanga takatasa tatozwana sokuti vanenge vari kunzwisana mutumwa saka tangozviregera zvakadii vanga vavazwana lo athunywayo zvikanzi aiwa hazviti maifanira kuinda kutonozvidzivisa zvipi bekumele likuvimbe lo akapindura ndiBishop Juru akati waphendula nguBishop Juru esiti tingabva tanyanya kuziya kudarika mutumwa singakwazi ukudlula watu Mahachi namakombi akati kana muchichika isi tinoenda vati mali seSabbath tinachahamba khona handisi muchechi handiwazi ndakazoziya ndiwaziya kawo ngava ngiyavazi afrika edu vasvika sebefikile vakasvika vakati ko mutumwa muri kuzvifambisa sei vati wathunywayo kuhambisa kanjani imi ndima katodza kuti chechi rakarongwa mwatela kuba ichechi ndo marongero acho here amuri kuita kuti munotaura nemunhu vanhu vari kuchirayira achifanira kupinda nekuraini muwe wokhuluma labantu vesesidlweni muranda waMwari Pauro mwazvafuka akabvunza mashoko anoti iye akambokudza chechi yakarongwa ndiani wena wasevakuza uba ngubani walitela kuba ichechi iteliwe zvikanzi ndimi wathiwa nguwe zvikanzi ndakazokudza here kuti rakarongwa sei ngakutela ubana yatelwa kanjani mashoko akapindurwa ipapo amazwi aphendulwa lapho akapindurwa naMahachi anoti akuphendulwa Mahachi esithi manje kana mada kudaro mausenza kanje munoziva here tinogona kutsemura chechi uyazi ubana singadabula ichechi 2008 handisi muchechi 2008 angikho echechi mudya wabikwa ndobva ati kana kutanga yedu noma kuqala yedu shoko rakapindurwa nemutumwa rakati izwe lakuphendulwa ngwathunywayo kana neniwo ndinokurangaridzaiwo futi mashoko aKristu mina ngizalazisa njalo amazwi kaKristu pachirayiro chokupedzisira saizvozvi esidlweni sokugcina njalo akati kuna Judas Iscariot wakhuluma kuJudas Iscariot zvawafunga ita nekukurumidza wati okucabangileyo uyenza ngokushesha asi mugumo wake akafa achiputika kepa ukugcina kwakhe wafa edubuka avakabva vabuda vachiti kubva tichagozozviona lavo ndobva vafamba vachidzokera kupi ndo pandakaona Bishop Juru achiti inga varume ndambokuudzai wani uBishop Juru wati madhodha ngengalichela ava vana kuzodii kuzopindura afrika edu pabatei likubambisise mupabatisise likubambisise 1 Korinte 1 verse 18 1 Korinte 1 verse 18 zveshoko raJesu rapamchinjikwa izwi likaJesu esesipambanweni ubenzi kuno vari kuparadzwa kungava yibuthutha abantu ababhidlizwayo asi kune vakazvizarurirwa kepa kwavayambulelweyo isimba raMwari ngamandla kaNkulunkulu afrika edu 10:21 zaruka 10:21 kuluka Jesu akafara mumweya uJesu wajabula enhliziyweni akati wathi tinokutendai Baba ngiyakubonga Baba vakavanzira vanhu zvinhu izvi ukufihlele abantu lezi vakavanzira vakachenjera navakangwara zvinhu zvipi ukufihlele abakhaliphileyo lezi zinto mukazvizisa vachechi wazisa ingane nokuti ndo zvakakufadza ngoba into ekujabulisileyo afrika edu zvikanzi hakuna anoziya Baba akula ungazi uBaba kunze kwemwanakomana ngaphandle kwendodana uye hakuna anoziya mwanakomana akula owazi indodana kunze kweBaba ngaphandle kwaBaba
no uyo zvake lo njalo mwanakomana waanenge atoda kutomuzarurira le ndodana ifune kumambulela. Mabrigado ndaitaura mvangeri wangu hungwe paWitbank tela umvangeli wami uhungwe ngase Witbank. Ndikati haisi nyaya kunyanya kuudza vanhu kuti uyai kuTsindondi kunyanya. Siyo ndava yekuti izani kuTsindondi. Inyanya yekuudza the African Apostolic Church Tsindondi sezvavanotaura. The African Apostolic Church Tsindondi. Nyanya yekuudza vanhu kuti ngavaende kwavakazarurirwa nani. Vatevenu vahambanda. Iwe inda sezvawakazarurirwa. Hamba lapo yambulelwe kona. Uyaita sekunge munotonyanya kusundidzira vanhu. Zamani yafupela vanhu. Mimi ndaikupi? Ndai uku kunenge kutori right. Iko ku right. Mabrigado. Vanhu pavanonyanya kudzingwa ndo pavanonyanya kuda ipapo. Sio uchinyanya kuda kudini? Kudzinga vafuna kona. Saka nyaya itaurwa naBishop Juri ndechokwadi yekutoisa munhu pakwarantine. Musambove makafungidzira zvokonza kuti vanhu vatodzokera kumashure. Akuisela vantu emuva. Anotozonyanya kutorambiramo muchechi macho neshungu. Mabrigado. Otozova mhare pakuna matani. Otoita mbiri yokunza vanhu muchechi. Achiitira kuti imi mugutsikane kuti akauya zvacho. Ari ngaro papadza kutsitsa kwenda marakashire.